Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo uye zvekare yakamira sekudai so ndinoda kukuudzai izvo zvakaitika kuzosvika ndichizopinda muna taisereva. Ndiri kutambudzika ndichitaura nemi kudai, ndanzwa nekushandisirwa advantage nemaprofita. Chinondirwadza ndechekuti mwedzi wadarika uyo ndine umwe muprofita uyo wandainge ndakataura naye. Muprofita uyo akabva achizoti kwandiri kuti ange achindibatsira, ainge achida mari yainge ichikwana iyo kuita 5,000 rands. Zvino pandakamuudza kuti ndainge ndisina mari yainge yakawanda kudaro, akabva achizoti kwandiri kana kuri kunzi ndinenge ndisina mari ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara naye. Ndikati kosei kanjani? Akabva ati watozvinzwa zvandiri kukuudza kuti ndinge ndichikwanisa kukubatsira, unofanira kuti unge uchirara neni. Apa munhu uyu ane mukadzi. Chakandirwadza pavari madzibaba ava ndechekuti vakati vapedza kuita bonde neni ndipo pavakabva vachizondibvunza kuti ko status yako yakamira sei. Ndichitaura nemi mukoma, hana yangu iri kurova, handizivi kuti ndakatapurirwa here chirwere kana kuti kwete navo madzibaba ava, kana kutoenda kuchipatara kwacho. Ndinotonzwa ndichitotya kuti ndinge ndichienda kunotestwa because mubvunzo wacho iwoyo wavakandibvunza kana neni uri kutondityisa. So ndisati ndatanga kutorerwa maadvantages nawo maprofita awa, zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so ndainge ndiine kabusiness kangu kandainge ndiinako kekutengesawo muviri kwangu, asi ndaiti kana ndichizvimaketa ndaisazvimaketa semunhu anotengesa muviri. Ndaingoti ndinoitawo zvekutengesa mafuta, maherbal life, zvekare nemaprivate massage. Saka vazhinji varume vamwe vanotozviziva kuti private massage zvinoreva kuti kudii. Saka kunyange paFacebook kana kuti paWhatsApp pangu munhu aiti kana akangovhura akangoona pakanyorwa kunzi private massage obva atoziva kuti business racho rinenge riri business rate. Obva tatotanga kutotaura paya, munhu obva auya kumba kwangu kana kuri kunzi anenge achiofa good money, then ndobva ndachizoenda kumba kwake. So ndakashanda kwemakore akati one day ndikatosvikawo pakutotenga kamotikari kangu muno muSouth Africa. Ndikatenga zvekare imwe motikari iyo yainge ichifamba nehanzvadzi yangu, akazoparara. This was last year. Akaita accident nayo motikari yacho iyoyo. Apa ndainge ndichangobva mukusangana neumwe murume uyu handina kukwanisa kunyatsokunzwisisa kuti ndewe kumusha here kana kuti ndewe muno. So ndisati ndasangana naye ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunoona. Murume uyu ndainge ndava nenguva yakati rebei ndichingotaura naye achindiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizosangana, but taizoti kana tava kuda kunosangana ndopaibva achizongoti ndine kamwe kameeting this and that, ndichazokutumidzira mari. Obva anditumidzira mari. So mukomanashi musi wacho iwoyo ndainge ndisingatodi kuenda ko because akati tinofanira kuti tinge tichizosangana kuMug and Bean. Takaenda kuMug and Bean kuya ndiine imwe friend yangu, but akazondisiya after a couple of minutes. Mushure mekunge mufesi andiudza kuti he was on his way, he was coming to see me. Fine paya ndakamirira munhu wangu akatondinyorera paWhatsApp akanditi fanonso kutenga chikafu. Ndaorder paya, handina kana kumbotarisa sezvo ndainge ndichizviziva kuti ainge aine mari endaigara achingonditumidzira mari. Ndakaorder chikafu mukoma, it was somewhere kuma 800 and something. Ndaorder chikafu paya ndakagara 1 hour 2 hours munhu achikoti ndiri munzira ndavakuya.
apa munhu asingachasvike. Ndikati zvino Mwari, nhasi ndichaita sei? Saka ndakati ndichida kusimuka ndava kutoti panoka ndava kutotiza. Ndainge ndaburitsa tumwe items twangu twose muhandbag. Ndikati pano zvitori nani kuti ndinge ndichisiya handbag muno mumagen bin ndobva ndatotiza neupenyu hwangu, because app yandinoshandisa yeCapitec, app iyoyo mukoma yainge iine 3 cents ende ndichishaya kuti munhu anganditumidzira mari ainge ambori ani. Vanhu vose vandainge ndichitaura navo vaingondiudza ngano because ndichazokutumidzira. Apa ndainge nditori padesperation zvekutodaro. Saka ndakati ndichisimuka, maybe I was too nervous kuti ndaingotarisa ndobva ndachizobvunzwa neumwe waitress akanditi, ko muri kuendepi? Ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kuenda kubathroom. Akabva anditi, don't worry, let me take you there. Mukoma ndakaenda ndikanozvivharira toilet muya. Ndakangonogara pachemba ndichishaya kuti zvinondoita sei. Apa ainge achingonoka achiti, are you okay my dear, are you fine? Because nguva yareba kuda ndakagara about 20 minutes ndichishaya kuziva kuti ndozvifambisa sei. Ndakazongobuda ndokubva ndazonogara pasi ndichiti panoka kunyangwe zvikanzi ndichasungwa, but ndichasungwa hangu ndatomborova sporo, ndainge ndichida kutotiza. So ndakati ndakagara ndipo paakazouya nebill zvekare akanditi, are you ready to pay? Mukomanache ndakabva ndachizopusa ndikashaya kuziva kuti ndodii. So ndakamuudza kuti munhu wandainge ndakamirira ainge ari munzira achiuya ndiye ainge aine mari, inini ndainge ndisina kana senti. Akati okay, I'm going to call the manager. Saka uyu murume akazondisa muna taisireva. Ndipo apo paakabva achizouya patable pandainge ndakagara akabva achizondibvunza kuti was everything okay? Ndakati ndichimupindura akabva nditi, ko uri mwana wekumusha iyazve? Ko wadiwa ngogara wataura kuti uri mwana wekumusha? Ndikati iyewo nezvaainge ari ndainge ndisingatombofungidziri kuti ainge ari muZimbabwean. Akati ndobva kumusha ini. Akabva achizogara pasi ndobva tachizotanga kutaura tose. Saka takati tichitaura kudaro ndipo apo pakabva pachizouya manager, vakabva vachizondibvunza kuti ndainge ndichikwanisa here kubhadhara kana kuti ndainge ndisina mari. Iye akabva aburitsa kadhi ndokubva achizobhadhara. So takazoenda tikanogara patable paainge akagara. Eniwo nekuda kwenyadzi ndakamuudza kuti ndainge ndava kusada kuti ndirambe ndakagaramo imomo because vanhu vose vainge vatozviona kuti ndainge ndaorder chikafu apa ndisina kana senti. Takazobuda zvedu paya ndokubva tachizoenda kumotikari kwake. Tasvika kumotikari kwake akabva achizoti ainge achida kundiperekedza. Tiri munzira akabva achizoti kwandiri, unoda here kuona kwandinogara? Ndikabva ndaziva hangu kuti ainge ava kuda kuti ndige ndichibhadhara chikafu icho chaainge andibhadharira. Ndikati it is okay. Tiri munzira ndobva ndakazomuudza kuti you know what, kunyangwe hako kana kuri kunzi ukazorara neni because wandibhadharira kurestaurant, but ndanga ndichikumbirawo kuti ungondipawo ka extra because kumba uku kwandiri kuenda kwainge kwakatooma. Akabva ati it is okay. Ndokubva achizondivimbisa kuti ainge achazondipa mari. Fine, tasvika kumba kwacho kwaainge achigara. Security yainge iri kwomukoma, inzvimbo yekuti kunogara vanhu vane zvinhu zvavo zvekutodaro. So me and him we then started talking. Tainge tichiri panze ava kutotanga kutondibata paya achindiudza kuti ainge aine mabusinesses ake ameno aita sekunge pane zvaainge akamirira like kupiwa go ahead kuti tinge tichipinda mumba because zvakazotosvikawo pakutobhohwa mukoma takangomira panze sekunge mumba mainge muine zvainge zvichiitika. Akazoti it's fine, ngatipindei mumba where are my manners. Tapinda mumba paya ndokubva tachizogara pamakauchi. Akauya akabva achizondipa juice, ndikabva ndanwa juice. I was really impressed. Imba iyoyo yainge yakanaka. Ndikati ko munogara naniko pano? Akati ndogara ndega. Ndikati ko madam? Akabva anditi madam vake vainge vari kuchikoro kumhiri kwemakungwa. Ini ndikati akabva ati kana uchitoda unokwanisa kuzotoita maive pano. Ndainge ndava kutofara paya ndichiona manakiro ainge akaita zimba racho
uye zvekare munhu achitondiudza kuti ainge ari bachura. Ndikati vanhu vane mari dzakadai havatendedzwe kuti vange vachiita mabachura. Iye akabva achizoseka. So takati takagara mukoma, ndakanzwa vanhu vainge vachiimba masongs eZion. Saka vanhu ava vaiimba vari upstairs. Ipapo mukoma handina kukwanisa kunzwisisa kuti what was going on, but vaitoimba zvekutoti ndaitonzwa kuti upstairs kune vanhu vari kuita sekunge vari kuita church. Ndikati zvimwe kuda maybe iwo anopinda Zion. Akabva achizoti kwandiri, you know what babe, I don't want to keep you waiting. I know kuti you have many places that you want to go. Saka zvatichaita, we are going upstairs to my bedroom, this and that, tova tambofadzanaka, and I'll give you 12k. 12,000. Ndakamubvunza ndikati, iwe are you serious kuti uri kuda kundipa 12k? Akabva achizoti kwandiri, hongu ainge achida kundipa 12k. Then we went upstairs. Asi zvakazoitika mukoma, takati tava pakati nepakati pemastairs, vanhu vaya vainge vachiimba, like ndaitonzwa kutoti vanhu ava as we were moving up, then ivo vaitonzwika kutoti vatori muroom yakati, but takazoti tava pakati pemastairs, ndakabva ndanzwa kuti vose vakanyarara. Ndikati zvimwe kuda vainge vapedza minamato yavo, but ndakazoti ndatarisa downstairs uko kwatainge tabva mukomanashe mashura ekwani, ndakaona mamwe mazirume ainge akagara pamacouch asina kupfeka. Vanhu ava pandakavaona ndakangobwaira, so ndikatoona vanhu kudai vakatonyangarika. Apa upstairs kuya kwainge kwati zii. Zvino ndakangoona kitsi yeblack. Kitsi iyi kuti yakabva nepi ikaenda kupi hakuna anoziva. Kuti ndinge ndichimuudza mukoma, ndakati zvimwe kuda mazidhimoni ekudzinza rekwandakaberekwa ainge asingadi kuti ndinge ndichiitawo murume kana boyfriend ane mari kudaro, because ndainge ndatokalkulata mupfungwa dzangu ndikatoti mufezi uyu ndikamubata bho, zvinoreva izvo kuti kunyange izvi zvandainge ndichiita zvechibhishu ndinobva ndatosiyana nazvo, because kana achindichengeta ndinoita hangu mudzimai wake kana kuti girlfriend yake, even in secret, nekuda kwemari yaainge ainayo. Fine paya mukoma, tazosvika mubedroom make. Ndakamboda kumubvunza but ndikanyarara, because ndainge ndava kunzwa kuti kudownstairs yainge yangova vanhu vachiimba mukoma. Ndazokunzwa kuti masongs iwawo ainge achiimbwa ainge ari eZion, ende vanhu vaitoimba vachitotamba. So after that ndipo apo paakabva achizotanga kundibata-bata, akabva ati ainge achida kuti tinge tichirara tose. Akabva achizondisimudza, ndikabva ndachizoiswa pabed paya, munhu kwava kukurura, neniwo ndikazvikurura nhumbi dzangu. Akauya pamusoro pangu, so akabva achizoti sezvo ainge achazondipawo mari yakawanda, ainge achida kundinzwa kuti ndainge ndakamira sei patest apa. Ndikati saka uri kureva kuti kudii? Akabva anditi asha protector maya. Ndikabva ndati alright, iripo. Ndobva tarara tose paya without a protector. So ndakati tiri pakati pebonde kudaro, ndakangovhura maziso ndokubva ndamutarisa, ndikabva ndaona kuti maziso ake ainge akaita kunge ekitsi mukomanashi. Ndozvandakangoona, but ndakangoona sort of like a vision kuti akaita sekunge maziso ake akachinja akabva aita ekitsi. Apa ainge ari black. Ndakavhunduka. Iyo akabva avhunduka, akabva ati what is it babe, what is it, waonei? Kasi pane chinhu chawaona here? Ndikati maya hapana chandaona, but I'm no longer feeling comfortable. Saka iye akabva atonyumwa kuti pane zvandainge ndaona. Akatanga kundiromensa, but I was very dry nekuda kwekuti ndainge ndaona zvinhu zvakandivhundutsa. Ndipo paya apo paakabva achizonditi alright, kuti ndinge ndichizokasika tinofanira kuti tinge tichizoita mama makandikotamira. Ndikati alright, iripo. Ndokubva tachizotanga kuita takadaro. Saka takati tichita takadaro mukoma, like murumu imomo mainge muine zimira rainge rakakura riri kumadziro kuleft side kwemubhedha. Ndipo apo pandakabva ndachizongotarisa, like pane chinhu chakangonditi tarisa uone zviri kuitika kuglass uko.
Pandakatarisa mukoma ndakaona murume uyu like ainge ari kumashure kwangu right. Apa baba ivavo vainge vari busy vachiita masaini, vachiita sekunge vainge vachidrowa zvinhu mudenga. Vaiti vakazvinongedzera vobva vandinongedzera, vakazvinongedzera vobva vandinongedzera. Asi chakandinetsa mukomana ndechekuti murume uyu ainge akandibata muchiuno mangu umu, but pandakatarisa muglazi ndakatoona kutoti kwainge kuine maoko awa ainge akangondibata muchiuno mangu, asi ivo baba ivavo vainge vasina kundibata muchiuno mangu, vainge vari busy vachingoita masaini. Ndakaridza mhere, akabva anditi chiko newewe, kasi une madhimoni here? Une zvinhu zvauri kuona here? Ndiudze, are you seeing something? Apa vakati vachirara neni kudaro, downstairs kwaya yainge yavako, noise yandainzwa mukoma. Ndakabva ndavaudza kuti zvainge zvakwana, ndainge ndava kuda kuti vange vachindiperekedza even kungosvika pagedhi ndozoita hangu plan. Vakabva vati it is okay, but hakuna zvinhu zvakadaro. Vakazondinyengerera mukoma, vakazopedzisa zvavo. Apa ndainge ndava kunzwa dzimwe hope ndichita sekunge ndainge ndiine chinhu chainge chakanditsikirira. Saka vakati vapedza madzvovero avakaita baba ivavo ndakapiwa mari yangu ndokubva vachizondiperekedza. Havana kuzoenda neni kulocation kunoko kwandinogara, vakazongondisira mutown. Ndainge ndava kutofara ndikati at least kamari aka kandawana, but at that time ndaitozviblema ndichiti zvimwe kuda ininika ndini ndine mamwe mazishavi asi ngadi chakanaka. Zviizvozvo zvanga zvichiitika, varume vangani vakandikecha, but ndisina kumbogara ndakasangana nezvinhu zvakadaro. So I kept on working. Mukomanashi murume uyu achipota achindibatsira. Then that was when my brother passed away. Ndichizodzoka ndichibva kumusha, ungamubata pafoni ainge ava kusabatika. One day ndakangoti ndichingofona, then ndikabva ndatonzwa riri voice remukadzi, ndakangokata ndikatodeleta mafoni numbers avo. Then ndikazotanga kurwara. Mukomanashi mudumbu mangu munorira, munoita kukuma, kuita sekunge mune chinhu chinorarama chinenge chirimo. So ndiri kutsvaka help. Vamwe vari kuti ndine masari, ndine vamwe madzibaba avo vakati kwandiri hanzi ndakaiswa chikwambo chinogara muchibereko mangu, saka apo pachinenge chichida kubuda hanzi chinotanga chakuma semombe chiri muchibereko mangu. Pain yandinonzwa ndinoita sekunge icho chibereko changu chinongogara chakazvimba, kana iro bonde racho rinotondirwadza because ndikangodhumiwa chete chibereko chinobva charwadza. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoita discharge inenge ichiita sekunge hurwa so. Saka kana mukaposta nyaya yangu mundizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Can you just imagine? Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakakechwa nembinga. Mahwani. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.